Harare Summit preparations marred by brutal crackdown on opposition. Young councillor among victims. Ashpere Musha Mure Zimbabwe. Shows this forthcoming SADC Summit aiwa yauya nematambudziko yauya nekushungurudzwa kwevanhu. Sana mina mashoko abuda toka pana pamuchenji radio kuti bva subscribe like kuti na on the bell icon. Tipina nyara vachiti ahead of the SADC Summit in Harare next week, more than 300 opposition politicians and supporters have been arrested, abducted and tortured, or had their property destroyed by individuals linked to the government. Mainly Bruce Moyo, the youngest councillor in Zimbabwe and a young leader, is another victim. His only crime is believing that Zimbabwe needs free and fair elections and standing in solidarity with political prisoners. Senator Timber and the upward of 78 varubuda pana pachiti aiwa vakomana ava tikuona kuti preparations eSADC atakatarasana ne the forthcoming SADC Summit tinoona kuti aiwa akasangana nebrutality yemapurisa, abductions, torture. Vanhu vari kungoya vachikuadvocata vachikuti aiwa ma-elections egore rapfuura they were flawed, vakomana vari kunyangariswa, property yavo iri kudestroywa, ma-state agents ari kuuya achitora vanhu. Mafutudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Tichiona chinji radio iri kuya chiadvocata chiti aiwa this must end, we now want change munyika yeZimbabwe. Mwana weZimbabwe angaramba achisakamba to this. Tudze mafungiro enyu pina comment section medu. Amsanga no subscribe or like and turn on the bell icon.